pamusoro dare guru reVaHera mose, dare rakavambwa 13 April 2023. Tinokutendai kuungana semhuri. Manheru ano tiri pano pamusha wavamuzimikazi museyamwa, vatipa nzvimbo yekuti tisangane uso neuso. Saka tinotenda zvikuru museyamwa nenzvimbo yamatipa kuti tiungane. Tinotenda VaHera vabuda, tichinyanya kutenda ivo cheyameni ndivo vakatanga pfungwa iyo yekuti mhuri yana museyamwa ngaiungane, mhuri yana museyamwa ngaiziyane. VaHera restoration idare rakatanga musi wa 13 April 2023. Dare iri idare randakasundwa muhana mangu kuti ndinonzwa kuti VaHera vose vanofanira kubatana, vodzokera pavakabva, voita chinhu chimwe chete kuitira kuti parege kuramba paine makunakuna, parege kuramba paine kusarira kana kupanduka kwevana patsika, pane tsika dzedu dzeuHera. Ndo chimwe chezvinhu chakandisunda. Saka shungu dzangu dzanga dziri dzokuti VaHera tikabatana tose tinova nechimwe chinhu chatinoumba chinozova mucherechedzo mangwana, nhasi namangwana tisisipo, kuvana vedu. Nokuti tikatarisavo dzimwe tsika mukati menyika dziri kuparadzwa nokuti tiri kutora tsika dzevamwe, uye tiri kuti matunhu atinenge taenda kundogara tobva tatotora tsika dzeikoko, tobva tatorasa uHera hwedu. Asi chaenda ikoko inyama netsika dzedu, asi tine kwatakabva, uye tiri ropa rerumwe rudzi kuneko kwakabva ikoko, kunova kwatisingafaniri kurasa tsika neunhu hwemaberekerwo nemarererwo atakaitwa nokuda kwenzvimbo yataenda. Saka ndidzo dzanga dziri shungu dzangu ndichitanga mubatanidzwa uyu wandaishuvira kuti ari kwaSeke, ari kwaMapanzure, ari kwaChireya, ari kwaGomo kuMount Darwin, kana ari kuChiweshe, kana ari kwaMarange kuBocha, kana ari kuPenalonga kwaMuchena, kana ari kuMachangani chaiko kwana Machalakao, kana ari kwana Godlwari kwaMupofu. Ndakazvitarisa ndikaona kuti vanhu vese ivavo VaHera vanavo munhu mumwe chete. Asi ukaenda ikoko unoona kuti tsika dzacho dzakuita sedzasiyana. Vanhu taakukwanisa kunge tichidanana hanzvadzi nehanzvadzi, baba nomwana navatete, nokuda kuti pane zvinhu zvakawanda zvataakurasa nokuda kwokuparadzana kwedu. Saka shuviro yangu yanga iri kuti tose tidzidze nokuziva kuti mazita amadzibaba edu hausihwo unhu hwedu, kana kuti harusihwo rudzi rwedu. Yezvinoi zvasungwa mumusangano wamanheru anhasi ndezvekuti tisimuke seVaHera kuenda kuna baba kwamambonyashanu kuUHera uko kunosuma dare irori raungana remhuri yeVaHera, tichingotenda kuti vese vabuda vakazvikwanisiro zvekuti musangano unobudirire, tichingokumbira kuVaHera kuti aiwa rwendo iroro ngarufambe zvakanaka, zvarongwa zvigonosangana nezviri kurongowo naivo baba Nyashanu. Aiwa tinopa kutenda. Musareni baba vanokumana narimweyatsvene, tinoda kukutendai nezvipo zvese zvamunotigamuchidza muupenyu. Tinokutendai zvikuru nemadziteteguru edu, tinotenda tsika dzedu, magariro edu. Vongotanga tazvikanganwa, asi tinotenda yeuchidzo neungano yamatiitira yedzinza reVaHera, kuti tidzokedzane, tidzoke, tizivane, tizive zvatiri isu, kuti tigokwanisa kukuzivai imi. Tinokutendai nechiunganwa changu chiri mune ino imba, tichitenda varidzi venzvimbo ivo VaHera. Tinotenda kana neurongwa huri pamberi pedu, tinozviisa zvese pamberi pechigaro chenyu kuburikidza nemadziteteguru edu, kuti VaHera yeyoka nyaya neurongwa hwevana venyu tiri pwere, asi imi ndimunotigonesa, ndimunotisvitsa kuna Musikavanhu. Chitifambisai nzira yatangwa iyi, dare ratangwa irori
pasawane kana chii zvacho chinozviputsa. Tinoisa rwendo rwatatarisana narwo mumaoko enyu, ivo madziteteguru vainesu, kusvika kuna baba vedu vanyashanu. Tinongotenda kuti chamatanga hapana anochiputsa. Saka tinongokumbira kuti mutipe ruchengetedzo. Onai nyika yatiri ine minzwa, ine masoso. Kwatiri kuenda uko kumawere, asi kana muripo munotitungamirira. Chichengetai vese VaHera nevese venyika ino, mutigonese kuti tione chiedza mberi uko. Tirambe tiine umwe ihwohwu uchitangira mumhuri kusvika kune mhuri huru yeVaHera yamaisa pamwe chete kuburikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Pamusoro tiri vana veumambo. Tiri vemhando yepamusoro, tiri vemhando yepamusoro, tiri vemhando yepamusoro, tiri vana veumambo. Vana vaMbiru, VaHera vanoera.